get into your thoughts are brought to you by Inbox, the future of money. And I'm going to read your hot topic right now, so please listen carefully, right? Says, hi Tats, hi Donna, hi 3 to 6 Express. Ndiri mugari wemu Southley Park. And vazhinji vandinogara navo muno vari kuiziva nyaya yangu, asi ndati ndiunze pano kudare nekuti ndaomerwa. Ndinorarama nekuruka musoro ndiri pamba, saka panowanzozara vakadzi maSaturdays vanenge vakamirira kurukwa. Saka musi weSaturday tanga tiri vakadzi 5. Inini wandairuka nesister yacho yaitambidza mabraids. Then mukadzi anogara panext pedu aitodudunurwa musoro nemwana wake musikana mudiki ari grade 5 nemumwe mukadzi wavanogara naye pamba pavo. So amai ava vakafonerwa vaidudunurwa musoro. Amai vemwana uyu vavasimuka patiri kwakupinda mumba mangu kwakudaira phone kwakutotaura zvekuti 20 minutes dzakatodarika vari pafone. Isusu panze kwakusara nemwana wavo uya achitofinisha madreads. Okay. Saka mabraids akashota, and then vandamuti aende kunotitengera one braid raishota patuckshop iri kure zvishoma nepatiri. Aifana kunoyambuka road. Tukutorukana ndopatakazotarisa tanzwa kunzi ba. Kwakuona mwana ari pasi. Mwana wamai ava akaitwa hit and run. Takatarisa mfunge. Hanzi ya kombi yaitiza mapurisa. So takamanya kuti tinoona but patakazosvika takasvika achiri kufema asi achibleeda zvisingaite. Panga pasina hope akaendeswa kuchipatara kwakunofira ikoko. Hama dzangu ndakaomerwa. So haungambozvifungire kuti zvinhu zvingaitike. I then tried explaining kuna mai vake, but vaisada kana kutonditarisa kana kumeso. Semunhu anga atuma mwana, ndakazoita effort kwakutaura nababa vacho ndikabatsiridza panhamo nezvimwe zvaidiwa. Kamari kese kananga ndakasungirira kwakutoenda ikoko. Kusvika paakanoviga kwachiwota, ndakatoendawo navo kwakudzoka kuno musi weMonday. So zuro ndakafonerwa naamai vemwana mbune zvikanzi muri kufanira kuripa mwana wedu. Vakataura zvakawanda vachiti he angasati arorwa, he what. Andina kana kuda kuvapikisa. Vakati hanzi ndofana kudzokera kwachiwota kunoita chivanhu chacho. Handisini ndakatsika kaini. Hama dzangu, nditaurirewo kuti ndiani anofanirwa kuita chivanhu ichi. Please help me. That's our hot topic, powered by Inbox, the future of money. Dumbfounded again. Do you know, you never really think kuti mwana nditengero madreads pa cross up. Kwakutotwa hit and run. So the person akadhuma mwana hapo hazivikana. Asi uyu ndiye akatuma because mwana angasiwa. Yeah, someone says ndapererwa. I mean, no tats. Before I open my phone lines, what's your 2 cents? Anditi ngozi inotsvaga munhu akauraya. So I think ngozi inofana kutsvaga munhu akauraya. So she should just tell abereki kuti hama dzangu ndakaita pandokwanisa. In a nice way. In a nice way. Because I think vanhu vari kuchema, so maybe vanogona kunge vachizongoda kungoblema munhu. And havanambobvira vakataura naye ever since kwakuzotaura naye, you know. Okay. Hanza old is mwana hanzi I grade 5. Yeah. Angari grade 5. Yeah, Hanzi, maybe vamwe, let's learn. Okay, the messages are coming in fast, so if I miss yours, do not take it personally. Hanzi, let's learn kusatuma vana vevanu from now henceforth. Amai vekutsigirwa mwana daitagona kuvaendesa ku therapy. Okay. I think we can also just focus, because of the time, focus on the person anonga atinyorera. And if you've got your contribution, please let us know on our WhatsApp platform. We've got phone lines as well, courtesy of Inbox. Good evening, Maswera say. Dona. Bo, should you say? Ndiri right. Ndiri kufunga kuti iyo
irira kombi yakabva yatizawo kwakanda imbwa nokwakanda tsuro here kana kuti bhozi kana inge iri polisi yamira kando yaifanira kunge yakatenda uye nanhasi ndo ingadai ichibatsiridza kunyatsotsanangudza kuti mwana azorohwawo zvakamira zvakazofamba sei. But I think we don't have that part then, meaning munhu wacho haana kunge abatwa. I think yeah, incident yekuona mota dzichiri imwe motikari mutaundi mutiri kudziona dzichi ndizvozvo saka zvinhu izvozvo hamene kuti panga kuti dambudziko rekuchesa mota minzi dzaako mazuva ano dzekutora mota dziri kutiza idzi atiri munoona kuti tiri kurasikirwa neupenyu hwevanhu amunyepi. So tichitaura mai ava because kana kuri kuti wakaita zvese zvawakakwanisa panhamo yemwana, I think wakaita pati yawo. It's only kuti munhu uyu akafirwa anenge ari kuita kuti mwana wangu haasisipo zvoita kunge sevinonzi uyu ndakakonzesa, but maybe ndo yenge iri nguva yake yekutorwa naMwari yekurwa nemota iyoyo, asi it's only kuti timing yacho nekuti tinozvigamuchira sei udando zvingange zvichikanganisa mai awo uye naiwo semunhu ari kupomerwa maybe vanongoenda vongoti but zvinonetsa kuti chivanhu chacho chaanoda kunzi waite chiri chii chizoite sei chizopfukire ivo here havazivo vakarohwa kuti maybe vanongobatsirana kuita chiwanu chichazopfukira dhiraivha wozodzoka kutaura kuti ndakakonzesa mwana. Saka voenda kwachihota kwacho, vanogona kuenda kwachihota kwacho votaura kuti inini ndiri kungoda kungoti kana muchiita chivanhu chedu itai chekuti munhu akarohwa mwana azodzoke, and kana kuri kuti inini muda kundiripisa itai kuti iye wacho akarohwa paanozodzoka azondireplace chinhu chandichakuripai. Okay, that's a nice alternative, I guess. Anzi chivanhu chinonetsa pakuti ukaenda uziva kuti uri kuitwa sei, uri kunzwisa, hauzivi kuti vari kukuti chii. So yeah, anzi nyaya iyi inonetsa kuti amai ava vagadzirise vega, ngavatsvage veukama hwavo vechikuru vonogara nevemhuri yemwana wekufa voonesana, nekuti amai ava havana kuuraya kana kuurayisa mwana. Handizoziva pakuurayisa